Jesu mnonore wangu, muriri wangu, mbonezi munyara, tazimu matambuziko. Jesu mnonore wangu, muriri Jesu mnonore wangu, muriri wangu, andira imwea, amaino pinda imwe, tenzindo musimbi ira shamari Jesu mnonore wangu, muriri wangu, andira imwea, amaino pinda imwe, muritu faro wangu, mupasire edima. Jesu mnonore wangu, muriri wangu, andira imwea, amaino pinda imwe. Jesu mnonore wangu, muriri wangu, andira imwea, amaino pinda imwe. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine fuma ngezvenando, pamberi wona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, anosimbira simba redenga. Mune
muchinjikwa upenyu hwakanaka kutarisa Kalvari upenyu hwakanaka kutarisa Kalvari upenyu hwakanaka kutarisa Kalvari. Ndinokuchingamidzai hama dzinodiwa murusando rwedu rezuva ranhasi. Mwari wekudenga atibatsire tidiscover sei taverengwa pakati pavapenyu. Nhasi uno ndine chidzidzo chinokosha kwazvo, chinofanira kumaka kuponeswa kwedu kana kurashwa kwedu. Asi chishuwo changu vana vaMwari ndechekuti tose dai taponeswa, nyasha dzirambe dziri pakati pedu. Ngatinamatei Baba vari kudenga, musaitawo muenzi mukati meshoko renyu. Ini ndiri wenyu, nevose vanonzwa ava ndevenyu. Mwari, tibatanidzei kamushoko renyu, tisaomera kupa upenyu hwedu zvakazara mukati mamaoko enyu. Mutidzidzise kuvimba nemwe nokusingaperi. Zita raJesu rirambe riri nheyo yedu. Timhanyiremo tichengeteko nokusingaperi-peri. Muzita raJesu ndinonamata, amen. Musoro wedu wenyaya wezuva ranhasi unotiyo kutadzira Mweya Mutsvene kana kuti chivi chisingaregererwi. Vanhu vazhinji vanotaura pamusoro pechivi chisingaregererwi. Regerai ndikutaurirei vanhu vaMwari kuti Mwari achisika denga nenyika, vana Adhamu vaimuona kotonhorera. Nyika ino tatadza, Mwari akatumira mwanakomana wake Jesu Kristu kuti ani nani anotenda kwaari aregere kufa asave noupenyu husingaperi. Jesu achikwira kumusoro kudenga anotiya, handikusiyi muri nherera, asi ndichakutumirai umwe akafanana nesu, munyaradzi. Ndiye Mwari Mweya Mutsvene. Saka Bhaibheri rinotiro vanhu vazhinji vanofamba munzira yakapamhama, vasina hanya nezvinotaurwa naMwari, vachiti chero zvazvaita. Ava vanhu vanoramba vari munzira yakapamhama, vanhu vanoimpreswa neMweya Mutsvene, vanhu vanokonvinswa neMweya Mutsvene kuti iyi ndo nzira yekutora, iri ndo gwara rekurarama naro. Asi mushure mekunge Mweya Mutsvene avaimpresa, vanoramba vakadaro, vanota izvi hatidi, unotiita sei? Mwari atibatsire. By the way, taifanira kuziva kuti mudzimu unoera ndiye mudzidzisi. Taifanira kuziva kuti mudzimu unoera ndiye munyaradzi. Taifanira kuziva kuti mudzimu unoera ndiye chisimbiso chedu kusvikira zuva rekudzikinurwa kwedu. Tinoita zvakanaka kumuteerera, ndiye achatiita certify for eternity. The Holy Spirit is the third part of the Godhead. Ndiye Mwari wechitatu akasiwa kuti aite basa rekufenisha nekupolisha mutadzi kuti aponeseke, agomiswa pamberi paBaba asina mhosva, afanira chimiro chekuponeswa. Bhaibheri rinotiro kuna Matthew chapter 12 verse 31 na 32. Naizvozvo ndinoti kwamuri, vanhu vacharegererwa zvivi zvose nokushora, asi kushona Mweya Mutsvene havangaregererwi. Ani nani unotaura shoko rakaipa pamusoro pomwanakomana womunhu acharegererwa, asi unotaura shoko rakaipa pamusoro peMweya Mutsvene haaregererwi, kana panguva ino kana pane inouya. Teererai vanhu vaMwari, vanhu zvivi zvose vanogona kuregererwa. Kana ukatadzira Kristu unogona kuregererwa, but ukatadzira munhu anofanira kukupresenta pamberi paMwari, wakwana. Handisi kuti waenda kunani. Mwari dai matibetsera
kuti tisatadzira Mweya Mutsvene, because you have refused to be impressed by the Holy Spirit so often that you go beyond your soul's past redemptive point. Then the Holy Spirit anotuinda mutadza. Mwari tibetserei tisasvika pekuti hatisisina hanya nekuponeswa kwedu. This is the sin against the Holy Spirit. Mwari ndibatsireiwo ndisatadzira Mweya Mutsvene. A sin so irreversible that no future probation for repentance is possible. Hama dzangu dzinodiwa, kutadzira Mweya Mutsvene hausisina probation. Kutadzira Mweya Mutsvene hausisina zvakare ramangwana. Usasvika pakudaro. Zvinouya sei kuti Mweya Mutsvene aite give up on you? Consistent refusal to listen to the voice of God eventually destroys the capacity to hear it. Tererai vanhu vaMwari, nguva zhinji tinonzwa shoko raMwari, hana dzedu dzinorova. Tenda Mwari kana hana yako ichiri kurova. Nguva zhinji yaunonzwa shoko raMwari, woona uchizvidemba. Tenda Mwari pamusoro paizvozvo. Asi hazvina kukwana kungozvidemba, hazvina kukwana kuchema. Kumbira Mwari simba, ugone kusema zvaanosema, kufarira zvaanofarira. Bhaibheri rinoti kuna John 1:12, kuna vose vakamugamuchira Mwari wakavapa simba kuti vanzi vanakomana navanasikana vake. Ava havana kubarwa nokuda kweropa kana kwomukadzi, asi vakazvarwa neMweya waMwari. Hama dzangu dzinodiwa, kana wanzwa shoko raMwari, tendeuka. Mweya Mutsvene ndiye anowisa, anokuimpresa, anopa conviction. Haleluya. Kana shoko richiparidzwa, ndiye anokutendesa. Mweya Mutsvene anokutendesa kuti this is the naked truth. Hallelujah. Conviction brings the soul under moral obligation to heed and obey. Kana iwe watendeswa, unofanira kuteerera, unofanira kupinduka. Ndo basa reMweya Mutsvene, to impress God's truths upon you, to make sure akurakidza gwara. Izvi zvinoita kuti uponeswe, izvi zvinoita kuti uraswe. After this conviction, hama dzangu dzinodikama, conviction alone is not enough. You need to repent. So after the Holy Spirit has convinced you, you must be converted. Unofanira kutendeuka. What is ndaimboita asi nyasha dzandiwana, ukazvitsinya hama yangu, ukavona uchirwadziwa uri mupenyu, usaomera zvakadaro zvekuti you ignore after such impressive divine instructions from the Holy Spirit. Then you ignore that it is at your peril to ignore the biddings of the Holy Spirit. Hama dzangu dzinodiwa, anofandiwe Mweya Mutsvene ndiMwari. Kana akuimpresa, iti sezvandiri muupofu nemurombo, handidi chimwe chiro asi ruponeso. Kutendeuka kunodiwa. Repentance or sorrow for sin is not enough. The soul must turn from sin to Jesus Christ, the sin bearer. Tererai vanhu vaMwari, kana taona zvakaipa zvedu, handei kuna Jesu. Haatirambi, hakuna hama kupinda Jesu. Kana munyangadzi haamurambi, kana usiku rudo ruripo. Zvinoitika ndezvekuti after such conviction, munhu anoramba akagodza muchivi chake, zondori tuzu dzi kwindi kunge rake wakagara pachimwari chababa wake vachaba. Mwari tibetserei titeerere Mweya Mutsvene. Conviction brings the soul
under moral obligation to heed and to obey. Mwari atibatsire. Many refuse to heed the pleadings of the Holy Spirit. Mweya Mutsvene paunonyengerera vanhu havateereri. They treat conviction as an unwelcome annoyance. Kana munhu atendeswa zvinobva zvamboa kuti asina kundiudza chokwadi ichi zvandachiziva, ina handidi kutendeuka pazviri. Mwari betserai kana Mweya Mutsvene atiimpresa titi tiri pano tinzwirei nyasha. Munhu anoda kunyaradza voice yemweya Mutsvene. Munoziva here vanhu vaMwari kuti unogona kuita chimwe chinhu uchivonererwa navanhu wawega wakarara. Mweya Mutsvene anouya ine soft still voice, but zvawaita izvi mwanangu hazvina kunaka. Zvawaita izvi mwanangu rufu zviri kwauri kufuka kana kuwaridza, kusarudza kuti uti sorry kana kuti unoti ndoda kuramba ndakadaro. Saka vanhu vazhinji vachaparara nesarudzo dzavo dzekuti vakaita zvinoita kuti Mweya Mutsvene acheme pane kuti afare achiti munhu asanduka auya kuupenyu abva kurufu. Mwari tibetsereiwo. So most of these people, they ignore the promptings of the Holy Spirit. They reject even his appeal. Many times the Holy Spirit makes some appeal kwatiri. Mwanangu, chaka Jehovha chawanikwa. Dana kwaari achiri pedyo, siya nzira dzako dzakaipa. Vanhu vanoti handiite. Even akuimpresa mundangariro unoita opposite. Mwari batsirai sangano renyu. Vamwe vanoramba pachena, vamwe they defy his restraints. Mweya Mutsvene akati usaendawo kumwanangu, usaita ichi mwanangu, ichi ngwarira mwanangu. Vanhu havana hanya nekurayira. Kenedai ndaida kutaura chokwadi vanhu vaMwari. Pane zvizhinji izvo ndiri responsible for my actions. Pane zvizhinji zvauri responsible for your actions. Regardless that the Holy Spirit once warned you, and being forewarned is being forearmed. You neglected that warning. Saka waizoda kuti Mwari aite chii? Kana uchiudziwa uchiramba wakaomesa mutsipa, uchiudzwa uchiramba wakaomesa musoro, uchiudzwa iwe usingatendeuki, woda kuti Mweya Mutsvene aiteiko naye hama yangu? Never dare you defy his restraints. When God says usaita ichi, he is safeguarding you. Many place the traitor of his soul. Hapana munhu ari mutengesi wemweya wake kunze kwako. Hakuna munhu ari mutengesi wemweya wake kunze kwangu. Overriding conviction produces presumption. Hama dzinodiwa kuti iwe watadza kuteerera hana yarova. Izvozvo izvo zvinozokuita kuti usindimare sasuro, kufunga kuti Mwari anokunzwa uri muchivi chako. Yeti Mwari anonzwa vatadzi vanobvuma vachikumbira simba rekuregererwa. Mwari ngatibatsire tinzwe voice yake. Kana tikanzwa voice yaMwari tikateerera, Mweya Mutsvene anoramba achitiimpresa on more truths. Mweya Mutsvene anoramba achitiimpresa pazvokwadi imwe. Tikanzwa izwi rake, hana yedu ikarova, tikasateerera, next time inorova mbichana, toregera futi kuteerera. Next time yorova, totadza futi, yorova mbichana, kusvikira you have quenched the Holy Spirit. Mwari tibetsereiwo. Kana iwe wanzwa chakaipa chako, unotendeuka here? Kana wanzwa chakaipa chako,
unouya kuna Jesu here? Kana wanzwa chakaipa chako hauna nharo here? Mwari tibetsereiwo tiregere kuzvibhiga munharo dzinoisa kurufu. Kana hana yako ikarova, zvinoreva kuti denga rakubatsira. Chiita zvinoita kuti iwe urambire uri kurutivi rwaMwari. Saka as the voice of God grows fainter and is still more fainter, you will not be able to be convinced, to be convicted, and to be converted. Pakupedzisira unoti zvakaipa ndo zvakanaka, zvakanaka ndo zvakaipa. Zvinorwadza kuti anodzinga Mweya Mutsvene muhana dzavanhu ndiwe. Pastor haagoni kudzinga Mweya Mutsvene mumwoyo mako. Elder haagoni kudzinga Mweya Mutsvene muhana yako. Asi iwe unogona kudzinga Mweya Mutsvene muhana yako nezviito. Wotaura kuti no, Satan, come and take over. Mweya Mutsvene wobuda mauri. Hamuzivi here kuti miviri yenyu itembere yeMweya Mutsvene? Kana munhu akatadzira muviri wake, Mwari achamutadzirawo. Tembere yaMwari itsvene, ndimi iyo. God never leaves anyone up. Mwari haasarende munhu, asi munhu ndiye anosiya Mwari nezviito zvake. Munhu ndiye anobva kuna Mwari, anodecida kuti it's my life, kunge muimbi uyo wokudhara. Mwari tibetsereiwo. Bhuku ravaRoma rinotaura zvinoshamisa pana chapter 1 pavhesi ya 21 kusvika 28. Bhaibheri rinoti mubhuku ravaRoma, I think inofanira kuverengwa tisakumira Bhaibheri semombe yemavhu. Romans chapter 1 verse 21. Bhaibheri rinoti pano verse 21, nokuti vaiziva Mwari asi havana kumukudza saMwari kana kumuonga, asi vakafunga zvisina maturo, nemwoyo yavo isina zivo ikasvibiswa. Vachiti takachenjera, vakava mapenzi, vakashandura kubwinya kwaMwari usingafi, vakakuita mufananidzo wakafanana nomunhu unofa, neshiri, nemhuka dzina makumbo mana, nezvinokambaira. Saka Mwari mukuchiva kwemwoyo yavo akavaisa kutsvina, kuti vanyadzise miviri yavo pakati pavo, avo vakatsinhana zvokwadi yaMwari nenhema, vakanamata nokushumira zvisikwa kupfuura musiki, iye unokudzwa nokusingaperi-peri. Amen. Saka Mwari akavaisa pakuchiva kunonyadzisa, nokuti vakadzi vavo vakashandura basa ravakasikirwa rive basa ravasina kusikirwa. Saizvozvo vanhurumewo vakasiya basa rakasikirwa mudzimai, vakakundwa nokuchiva pakati pavo. Varume vachiita zvinonyadza navarume, vakapiwa mukati mavo mubayiro wakafanira wokusarurama kwavo. Verse 28, sezvavakanga vasingadi kugara vachiziva Mwari, Mwari akavaisa kumurangariro wakarashika kuti vaite zvisakafanira. Nekuti munhu akagara asingadi kuziva Mwari, Mwari akamuita abandon to his or her own inclination. Tsika yokusada kuziva Mwari haitibatsiri vanhu vaMwari. Sezvavakanga vasingadi kuziva Mwari, vakanamata chisikwa kudarika musiki. Sezvavakanga vasingadi kuziva Mwari, vakasandura basa ravakasikirwa naMwari, vakainventa. They became inventors for sin.
inventors of iniquity rather. Mwari tibatsirei tivarambire tichinzwa kuti Mweya Mutsvene unoti kudii. VaRoma inoti vanhu ava vakasvika pakumhura Mwari, nokudaro Mwari abandoned them. Mwari akavasiya. Mupenyu usazoita zvinoita kuti Mwari akusiye. Mupenyu usaita zvinoita kuti Mwari akuseme. Zvirevo chapter 1 pavhesi ya 24. Zvandakadana imi mukaramba, ndikatambanudzira ruoko rwangu, kukasava nomunhu akarangarira, asi makazvidza mano angu ose, mukaramba chose kurayira kwangu. Naizvozvo nemiwo ndichaseka kana mava munhamo yenyu. Inzwa kutaurwa kweshoko raMwari. Mwari akauya kakawanda achitaura newe, achikubatsira. Iwe ukati hauna basa nazvo, hanzi ndichakuseka nezuva renhamo yako. Usasvika pakuzosekwa naMwari. Verse 25. Asi makazvidza mano angu ose, mukaramba chose kurayira kwangu. Naizvozvo neni ndichaseka kana mava munhamo yenyu. Ndichakudadirai kana kutya kwenyu kuchisvika. Kana kutya kwenyu kuchisvika sedutu guru, nenhamo yenyu ichisvika sechamupupuri. Kana kutambudzika nokudumbirwa zvichikuwirai. Nenguva iyo vachadana kwandiri, asi handingapinduri. Vachanditsvaka zvikuru, asi havangandiwani. Hama dzangu dzinodiwa, tisasvika pekuti tachemedza Mweya Mutsvene chero totaura Mwari haachanzwi. Mwari tibetsereiwo tirarame tiri kurutivi rwenyu, tisakusiyai, tisakusemai. Munhu anodhisaidha kusiya Mwari ozoshandisa Mwari sechikorobho musi wenhamo. Mweya Mutsvene haite izvozvo. Unosara wafa kaviri, kufa panyika ino, wofamba uri chitunha, kufa kana nyika yakupangirwa. How dare kuti unoita mufakose naye munhu waMwari. How dare kuti unorarama usina mvura yeMweya Mutsvene. Mwari batsirai vanhu venyu. Vakaita saJudhasi akatengesa master wake nekisi. Vamwe vanoita saAnaniasi naSafira, vanonyepera Mweya Mutsvene. Vamwe vanoita saAkani, vanochochora zvisiri zvavo. Vamwe vanoita saJezebel, anobva ava so retrogressive mukati maIsrael, in spiritual matters, in everything. Chapter 8 verse 20 yaJeremiah. Kucheka kwapfuura, zhezha rapera. Maiwe, asi tichigere kuponeswa. Munamato uyu usawanikwa kwatiri vanhu vaMwari, kuti zvose zvaitwa zvapera. Vhangeri yaparidzwa, Mwari avunganidza vake, iwe wanikwa usipo. Mwari dzivisai zvakadai. Tisachema, kuchema kuri hopeless sevanhu vaJeremiah. Munhu asati asvika pachimiro chokusaregererwa, Mwari anotumira Noa kwaari. Noa omuchechudza, asi vanhu vanoramba, sezvakaita vanhu venguva yaNoa. Mwari munhu asati asvika pachirimiro chekuti haachakangamwirwi, Mwari anotumira vanhu vakaita sana Loti kuti vabatsire vanakuwasha vavo nehama kubuda muSodhoma. Asi nokuti the mind has been seared, hazvichaiti. Vanoti ijo kuSodhoma neGomora hazviparari. Even on Israel, after refusing repentance, the Lord declared, let him alone. Kana munhu aramba kuteerera shoko raMwari, Mwari anongomutiye murege akadaro. Ada hake zvifananidzo, musiye akadaro. Chivi chekutuka Mweya Mutsvene chiri self-inflicted. Iwe ndiwe unoita nharo neMweya Mutsvene, ndiwe unoita nharo neshoko raMwari.
ndiwo unoita nharo neruponeso rwako, uchiti hauna basa nazvo. Saka chivi chekutuka Mweya Mutsvene hachiwiswe napasta, hachiwiswe nemunhu. Iwe ndio unoti zvandiri ndakakwana, ndiri Mwari pachangu. There can be no excuse for this thing. Hama dzangu dzinodiwa, continual disregards the warnings of the Spirit until the soul at last becomes stone deaf to the voice of entreaty, carries full responsibility for his condition since he has chosen deafness. Iwe ndio unosarudza kuti izvi handidi, izvi ndinoda. Mwari betserai, Mweya Mutsvene uri at our best interest. Hallelujah. He labors with us, for us. He gives us the ability to overcome. Obvisa my evil tendencies. Obvisa influence ya Satan. Mweya Mutsvene anotibatsira. Kazhinji hatigoni kuona hondo yatiinayo pakati pazvakanaka nezvakashata. We have a supernatural struggle. Inoda kuti Mudzimu unoera atibatsire. We don't realize our inadequacies. At times tinofunga kuti takakwana isu tisina. Mwari ngaatibatsire. To ignore the Spirit's promptings means to reject the divine help heaven is providing. Mwari ngaatinzwire tsitsi. Kana Mweya Mutsvene uchikunyerera, nyerereka. Kuregera kunzwa Mweya Mutsvene wataura kwauri. Maramba denga. Soon the world will be divided into two groups. Nyika ichangewa na mapato maviri. Those filled with the Holy Spirit, vakazadzwa neMweya Mutsvene, na vose vakazadzwa nemweya. Terera munhu waMwari, mukupetwa kwenhoroondo yenyika ino kune mapato maviri. Avo vanotungamirirwa nemweya waMwari, vanova vana vaMwari, nevanotungamirwa nemweya yechina. Kana usingatungamirwi nemweya Mutsvene, mweya wechina uri kukutungamirira, God cannot forgive the sin we refuse to forsake. Mwari haagoni kutiregerera chivi chatisingadi kuregera. Terera munhu waMwari, zvivi zvizhinji vanhu unogona kuti izvi Mwari chinipai simba ndirege. Asi your darling sin, God will do nothing kuti iwe akurambidze nekuti akuimpresa, but woramba wakadaro. Mwari batsirai sangano renyu. The first work of the Spirit is to plead with the soul to come to him. Responding to the invitation is the best thing a man can ever do. To resist is the worst thing ever. Tererai vanhu vaMwari, kana Mweya Mutsvene akatinyerera, taifanira kutenda Mwari, taifanira kufarira vhangeri, taifanira kutendeuka. Mwari haasiri mufumuri wavanhu, muponesi wavanhu, asi kuramba kutendeuka zvinokusiya wavangarara saSatani. Pane nzira zhinji idzo tinogona kutadzira Mweya Mutsvene nadzo. Number one, by refusing to hear the Spirit, according to Zechariah chapter 7, verse 11 to 12. Vanhu vanogona kudecide kuti handidi kunzwa Mweya Mutsvene. Vanhu vanogona kuita quench the Spirit, kudzima mweya, according to 1 Thessalonians chapter 5, verse 19. Never dare you quench the Holy Spirit. Kuitawo kudzima, kutora mvura kudzima moto. Usadzima Mweya Mutsvene. Vamwe vanhu vanoita grieve the Spirit, according to Ephesians chapter 4, verse 30. Musachemedza Mweya Mutsvene, uyo wamakaisirwa chiri chisimbiso kusvikira pazuva rekudzikinurwa kwenyu. Never dare you grieve the Holy Spirit. Vamwe vanhu, they resist the Spirit, according to Acts 7, verse 51. Vanzwa chokwadi chofanira kuvasunungura, ivo voti hatichidi. Savanhu vakataka Stephen vaizvitsenga marimi nehasha, Mweya Mutsvene avaimpresa. How often has the Holy Spirit convinced you, my dear brothers and sisters,
but yet you have never repented. Mwari tibetserei. Vamwe vanhu, they vex the Holy Spirit. Mwari dai matibatsira tisachemedza Mweya Mutsvene. Vamwe vanhu, by doing despite the Holy Spirit, kumuzvidza. Mwari batsirai tisazvidza Mweya Mutsvene. By hardening our hearts against the Holy Spirit, according to Hebrews chapter 3, verses 7 to 8. How dare that you resort to hardening of your heart? Haikona kuomesa moyo yenu kana mchinzwa izwi rake. We should grow in grace. We must endure. Have confidence in God. Mweya chiprofita unotiyo, to reject the Holy Spirit through whose power we conquer the forces of evil is the sin that surpasses all others, for it cuts us off from the source of our power, from Christ and the communion with him. Hama dzangu dzinodiwa, waiwa munamato wangu, kuti tisaita zvinoita kuti tive vavingi neMweya Mutsvene. Ndiani achandokuapprova pamberi paMwari? Ndiani achakupembedza kuti iwe wafanira kuponeswa kana uri so rebellious and retrogressive in terms of spiritual development? Mwari tibetsereiwo. Mweya Mutsvene kana hana yangu ichirova, nditi tenzi, muranda wenyu munoda kuti ndiitei? Mweya Mutsvene kana tichimuteerera, mwechina ive patiri, kana tichimuteerera, chivi hatichikudzi nekuchipembedza. Kana tichimuteerera Mweya Mutsvene, tinogona kusema zvinosemwa naMwari nekufarira zvinofarirwa naMwari. Mwari wekudenga, batsirai sangano renyu, batsirai vanhu venyu, tisakusemai, tisava nechivindi chakadaro chekuti mataura matinyevera tinoti hazvina basa. Tipei moyo wekutendeukira kwamuri, nokukutsvakai muchawanikwa, kusakuchemedzai nguva iri yose. Ngatinamatei. Baba vari kudenga, takakuchemedzai Mweya Mutsvene. Hatina kuita zvakanaka pamwe pacho maticonvincer, but we were so adamant to follow our human inclinations. Tibatsirei Mwari, tisakuchemedzai. Vamwe hana hadzicharovi kuita zvivi, vanoti kutamba. Mwari, panguva yaNoa vashoma vakanzwa izwi renyu, vamwe vanga vakasairira Mweya Mutsvene kure. Panguva yeSodhoma neGomora vazhinji vakati hamuna basa. Mwari titonderei, tinokudai. Mudzimu unoera asaita muenzi, abate basa muupenyu hwedu. Kana arayira shoko, tirinzwe kaviri kuti simba neruponeso nderwenyu Mwari. Patakakuchemedzai, tiregererei nokusaziva, asi tipei chivindi chokuramba tichisema zvamunosema. Tisatongwa nemweya yechina, titongwe naMwari Mweya Mutsvene. Auye agare muhana dzedu, isu tigokurumbidzai sebasa ramaoko enyu. Ndokukumbira kwedu muzita raJesu ari tenzi wedu. Amen. Uya mweya wakachena, mundikomborerenyi, kuti moyo wangu ucha kukudzangu watese. Ndidzidzise nyikukuda, kuziva zvakanaka, zvechikariro chembiri chinondipa kufara. Ndauya kune mwitenzi, munozondibatsira. Ndinosivira kunemwi, mundisvitse kumusha. Jesu wakanditsvakisa, ndanga ndiri mufambi. Mudambudzo wandibvisa, ngeropa rake iri. Ndagashira mutsa wenyu,
ndinomuitirenyi ndipenyi kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kuva munzira yenyu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano wangu Baba batisa moyo wangu. Ngiyafuna lowo mlilo wabangcwele basendulo wabaqondise ezulwini benesibi engozini uphikosi lowo ngomoya ophawulu Abrahama owatambi Paule wazuza amandla ezulu amandla Eliya asaphela ini namhla akazimlisi umozisi ujobe wabheke